Nasina kampenzera boys. Nasina goya ta 5. It really is true. Chandika boys. Ni auri. Ndikuine ndakadaruka ndikunopukuta kaboys mumbo. Haiwa inonogeza. Ndopenge. Kora tiri nokada soro. Hagize kama. Inonogeza. Alright. Bali msanzi anti. Bo, atakamira. Unonimirira anti? Saka ndinotonga waita fast, musatize boys. Bo anti. Ndagoisa 5 boys. Kale zvindi chekugeza muna Mei, June kana July, zvindi zvako uri kuzvota pai, ndizvihote une kudai. Kona nezvindi chekugeza muna June, kuoda kuonerwa nemaziso evanhu, wangu chando ichi chiri kuuraya vanhu, ndikugoda misoro yevanhu. Kumfesa togezero. Iyo watogezere. Uyu anogeza uyu. Anotogeza boys. Shawa isutangika maiwe, aisi kutangika. Shawa isutangika yowe, aisi kutangika maiwe, aisi kutangika yowe, aisi kutangika, aisi kutangika, aisi kutangika. Hey! Jesus. This man. Hey! Mama.